unguwashi ndakanobhadhara makabhadhara chi kwemabhadhara chi musina kuvhuma nyaya yenyu. Ndakanzibhadharawo kumbiri. Baba vachifana vasvika pano vati uyo anofanira kudyiwa Easterborn. Vashe vabva vatanga kutaura kuti right mvumo waranda mune mhosva nekuti munhu anoshanda nechina muri ziso ramambo. Kati ndinobvuma Vashe. Right vagasura ndizvo here kuti maida zvikanzi chokwadi ndizvo zvikanzi alright nyaya yenyu manje izvozvi mukanzi mbudzi madhabhara maviri munobvuma here kuti mhosva yenyu maipara. Vagasura ati muno watsarangudzo dziri kupiwana sabhuku ichitahwesisa kuti imimi mati muklemu yenyu hatisi kugarisana zvakanaka. Zvamusiri kugarisana zvakanaka nobva matsanangura zvinhu zvinoita zviviri zvokuti ava vaimema pasitendi ava votsaura kuti aiwa indaimema pachi ndaimema kumugano wemunda tu mukati nyaya yechisi iri kutsanangurwa neava manyepwera. Nyaya yechisi iri kutsanangurwa nababa ava. Ndamuka munasi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya. Vagasura vanosungisa Freeman Fana vachiti hatisi kugarisana zvakanaka. Musungu haana kubhadhara makosti. Noti ndikufara kutaura chokwadi pandipedara mubashirira naMwari izvo zvataurwa zvichokwadi. Ndikumbira kutaura chokwadi pamberi pedare remambo waShireya nepamberi paMwari kuti zvinhu zvataura ndezvechokwadi. Kuti zvinhu zvataura zvine chokwadi. Philemon Chifana. Ndine sabhuku vaShireya Edwin uri Musando. Ndine chichemo ndandasanangura mapurisa ndikafunga kuti vasvitsa chichemo changu. Ana chichemo chichemo chinouya before kamusana kumira pamwe. Ndakurukura nomupurisa akandimirira saka ndishamisika kuti handina kusisa shoko rangu kuti andipe mhinduro. Tinotenda. Right baba vana zvitsvukwa muna chokodzera paripoti yaverengwawo. Chokwadi chandotaura ndechokuti ndiri kutadza kugarisana nababa vachifana nenyaya yekuti vakamema stendi yangu ndisipo. Siri kunge vamemba stendi yangu ndisipo nemudzimai wavo vakabva ndauya ndobva vazonditi washanda nechisi ndichitora simbi dzandandasiya nechipiri ndichienda kurufu kuongoro. Saka ndikaona ndasungwa zvekwaHeadman waVashe ndikaenda ndikanoatenda nyaya yangu ndikapera. Saka sure kwaizvozvo ndikazonzwa kunzi ndasungwa futi nenyaya yekunzi wapinda kuchisi ndakandwa futi kwaHeadman kwavagarai. Ndo pandakazobhoikota nyaya ndichibva ndauya kuno ndaona kuti nyaya dzangu since August kusvika nhasi hadzisi kuda kupera. Ndikaita zvandinga ndichiti ndapedza ndonzwa kuti ndafuremegwa zvimwe. Saka ndone ndadzouya pano ndichiti no ndoda kuti tinzwisane kuti patiri kunyanyopesana navachifana patiri kukakavadzana ndepapi. Uye ndasiya chechi yandava ndichinamata navo ndaenda ndanovhura mumwe mumvuri. Vari kunditi haungavhure mumvuri usina kundisuma. Ndakakumbira kune mumwe sabhuku asati ariwo uye ariye muridzi wenzvimbo zvakare. Mwana mune pamuri kupikisa here pamuri kuwira napo? Ndine pandiri kupikisa. Ndine pandiri kupikisa. Pikisai tinzi. Ndinotenda. Zuva ravari kusanangura kuti ndakamema pamunda harisi iro zuva rechisi. Ichi changa chiri chitatu ndiri pamugani pamwe chete navo. Mai ndichienda kwane mangwe ndakasiya ndataura navo vagasura musingatema apa ndisipo pamugani panotemwa vanhu muri pamwe chete. Vagasura ndikawana vatema vari vega. Ndikawana miti imwe yavatema inga isina kodzero kuti vateme. Ndokuchibva ndati kumudzimai ndakasiya ndarayira panapa vanga vakutaurira here kuti vakutema ndandavaudza kuti vasingateme. Akati handina nobva totora nomudzimai tichimemesana pamugani tarisiri munda mavo pamugani patairatidzana. Kati hapapindwa zvisinei mugani ibhenchi hapana chakaipa. Izvi chaive chitatu. China vagasuro vachisvika vachibva kunhamo vakasvika kuda vakasvika vachingotsanangurirwa kunzi vachifanira kunge vachimema pamugani.
vagasura ndongotora maturisi ndokupinda mumunda muya ndokutanga basa kuguna makwenzi vachisosa ruzhova vachicherera matanda sosa ruzhova vachicherera matanda ina ndipo ndaenda kunotora matanda echitanhano mai vasvika pavari vati vashumi vagasura vakaramba kushanda ndichisvika ndichitora matanda eni vagasura vari vari vagasura vanoda kubatsirwa ngavatsivirwe zuva rikuita nhasi china isashande pamunda ndokusvikawo ini paya nhai vagasura nhasi chinganikwa hatina kunge taonana ndandina kunge ndaziva kuti madii masvika ndandaenda kumatanda kubva kunhamo kuti tionane saka nyaya iripo ndeyekuti madiri ekushanda nhasi zuva rechina chiregerai kushanda chiripo ripocho kumanheru ndaona foni yasvika foni iri kuti sabhuku munhu ari kushanda makamutarira usabhuku wenyu huri pai musvike kwavagore musandi mangwana kuseni ndakasimuka nefoni manheru kaenda kuvagasura vagasura ndafoniwa kwandisvike kwavagore musandi ndatarira munhu aishanda zvichidai nyaya yedu yatatsiurana mafoni anoshandiswa saka zvotoita mangwana tine musangano tichaita musangano ina tiri kuita kana ndapedza ndomanya kwavashi ndononzwa kuti nyaya ndikudirwako ndei ndichisvika kwavasvika vagore musando vashi vakati ripoti yakasvika panapa iri kuti vagasura pane munhu ari kushanda anzi ndivagasura ende vagasura munhu anzi nenyaya yechina ndikati vashi ndomba ndazamawo kuda kutsenenzvera ndikati ndakamutsiura akabva aregera saka ndichii ndaimuuye naye pano ndasvika kuna vagasura nyaya iya ndo yandadanirwe kushanda kwamakaita sefoni yandakasanangura saka koda tiendeto tanzi tuye tose zotoita munotsanangura kudai ndabva kurufu saka ndangosvika zvangu chingobva ndopinda pandaishanda hanganwa dzinowanikwa mumira sekutsanangura kwandadiwo kwandaita ndini uyu tasumuka tainda kwavashi gore musando tasvika pavashi vashe vabva vatanga kutaura kuti right pfuma waranda mune mhosva nekuti munhu anoshanda nechina muri ziso ramambo kati ndinobvuma vashe right vagasura ndizvo here kuti maidai zvikanzi chokwadi ndizvo zvikanzi allright nyaya yenyu manje izvozvi mukanzi mbudzi madhabhara maviri munobvuma here kuti mhosva yenyu maipara kati hatingarambi zvichireva kuti tinenge chidavira mhosva yairambiki vashi asi ndanchitokumbira nchokuti nyaya deni yapirira pano somunhu ndakatsiura akanza zvikanzi mwana wenyu here ndikati kwete mwana wachikwenya asi vakava mubhuku mangu musoro vari kugadzira kuya nematransfer etatoya mubhuku mangu saka ndokumbira hongu vanogara vachishanda asi chiitai kuti muvasunungure ndichavatarira kugara kwavachishanda chizi ndichambovafudzawo sezvo vauya kwandiri ndichivatsiura saka ndokumbira mutiregererewo baba vacho vakati chii chamunofunga kuti mungaite kuti mukumbire ruregerero makabata nekuti ndinonyora pasi vanhu makangwara uye ndinotoona kuti nyaya dzenyu dzodzidzi inyaya dzamambo idzi asi nyaya dzapano muri kukumbira ndizvo kwakuri kuguhuna makwenzi ndizvo achisosa asi istendi kaya nitodarika waneka ndikati hongu zvikanzi munda chindai tione zvamuri kuronga tabvapo paya taenda kumba Saturday handina kuona muwangu kuzondivinga kuda vaida kuti ndivinge ini sasabhuku kuti wazodii nyaya iya ravira kuseni ndafuma tiri kuzotera muchero pakajirivanda ndauya kuzotera muchero kuti kakajirivanda ndikati achirega nditange nekwavasha muwangu handina kumuona zvichida wadherera kuti haazatave wangu asati ane transfer letter sabhuku wake ndichikwenya handizivi tinofungei ndakumbomaya kunotera kuda achauya kuda hauyi vagasura ndokuuya musure mangu ini ndauya kuzotera vabva kwavagasura ndakazofona kwaedman ndotsvaga mumwe wangu akundishaudha ndabhadhara wafara wanditengesa ndakashanda china ndikatukika vakashaudha semwana mudiki ndikafona nai vashe kwavagasura vabvako mavabata sei zvikanzi vagasura ndataura navo ndikati chiuya neokuze dzenyu mbiri sokuchema kwaita sabhuku imuchirongeka ndikati zvinondodza vari kutuka nyika yese vaiti ndabhadhara chifara ndaruza zvinhu zvangu mutengesi tikanzi allright uyai kuno ndomba tadzokerazve chachifumi yanga yamande sondo tainotera mande yatasvika pana vashe yotauriswa nyaya yavagasura vachinjwa nyaya vati yamugano ari kurwa mugano kwete vashe haisiyo nyaya tataura nyaya shuwa haisiyo nyaya kosaka zvino zviri kufamba sei tatsiurwa tayananiswa
vagasura vakabva vabheja kuti handichana mati neMC oyo vashe vakati vagasura mungasiyire chechi chisi here vakati handichatodi nokuti unotengesa bishop haatengesi munhu vakati hamurawo wamambo handichatodi chechi zvisinei ndachaisa ipapo tadzokera kumusha vagasura vakakolekta semuvakidzana ndachigarisa nechinonzi chavo kusvikira kune chenzara handina kuvanyima vakakolekta zvose mwana wavo vakasiya vatuka vakati pachaita makuva maviri hedimeni gore musandi witness ndikadzokera neshoko kuna vasha handizivi umwe wangu wakolekta zvinhu achituka achidai mashoko aya vakati mungaitisimama kana chinyarira siya akadaro mwana wavo akauya achida memory card akatuka akati ndinozvipema zvindebvu kuguma grade 7 hazvire kuti ungatitsikira iwe ndokurikita izvozvi svikira mai vasimuka vakamuti iwe sadhira umwe rume kuda ndikati mai siyai usabhuku tiri kunzi hazvitenderi kuti mupopotedza nevanhu mwana akabuda akaenda kubva ipapo navagasura takatora nguva ini ndisina mhoro nevaagasura ndisingataurisani ndikazoenda kwavasivindi ndikati vasivindi ndokumbira vane kubatsira vabatsire vagasura nyaya vari kureva kuti yechisi here ndiye aita kuti tipane miko pamagariro kugara kwakadai indiri sabhuku zvendiri mufundisi wechechi ndabva ipapo sanhasi vagasura vakasvikosa mangwana kwasabhuku vasivindi vakati shuwa ndine urombo ndaanchida kuti ndiyanane here nevachifana ndabva ndasvika wanga utotaura nyaya dzavo musi wendaitonyayira panext door ndonyaya vagasura hati muno watsanangudzo dziri kupiwana sabhuku ichitahwesisa kuti imimi mati muklemu yenyu hatisi kugarisana zvakanaka zvamusiri kugarisana zvakanaka nobva matsanangura zvinhu zvinoita zviviri zvokuti ava vaimema pastendi ava votsaura kuti aiwa indaimema pachi ndaimema kumugano wemunda 2 mukati nyaya yechisi iri kutsanangurwa neava manyepo era nyaya yechisi iri kutsanangurwa nababa ava manyepo ndoda kutaura chokwadi pamberi pavashe nekuna Mwari ndakabva kuma5 kuhongoro ndikasvika pamba ndikawana vana vagerepo vakatibikira chikafu tikadya tikapedza kudya vakatuma nhume yavo ava vachiti vagasura vakaita overbound kupinda pamugano ndaunovaudza kuti mangwana vauye pavhileji pamwe ndizovatonga ndisati ndaita zvimwe alright zvakadi zvakanaka ndichainzwa mangwana zvaita saizvozvo mangwana sevhileji yandandatendera kuti ndiyo yandakuda kupindawo vhileji iri padhuze vakainda zveshuwa vanhu vakaungana asi vanga vasati vakwana ndikatora Jerusalem ndikaenda pamugano pandikanocherera ini wemene vakauya mai vekwangu ava vakati zvamuri kucherera pano vanhu vatoungana kwani kwasabhuku uko ndikati zvavasati vakwana handii sekretari asati auya here vakati sekretari ndiye amirigwa mairiji vari pagadheni vari kuuya izvezvi ndobva ndati allright pasina maminitsi mairiji ndobva vasvika mai matema ndobva vasvika ndobva ndatoenda kupi kuya kunoatenda musangano wasabhuku ndokubva vasvika takangoti tichipedza kuatenda zviya ndandanzwa kuti tichasungiswa nemupurisa wanga andisunga vakangoti vachipedza kugadzirisa zvavaitaura pavhileji ndobva vatosimuka vakati ndakutoenda izvozvi kwani kwaedman havana chimwe chavakataura neni vangobuda baba vachitotora bhasikoro vana vachitonanga kuenda kupi kwaedman vachidzoka kuya ndipo vakauya vachitaura vachiti nyaya ya sekuru inini iri kutonditenderedza musoro nyaya yechisi chenyu inyaya yokuti muri kunzi makasungiswa nemupurisa wavashe Chivanda ndiye munhu akakuonai muchishanda pachisi mupurisa Chivanda ini zvakanaka zvishuwa ndemba nyaya iyi takadhonza about 4 days makashandira nezuva rechisi handina alright asi pamugano makanetsana navo pamugano ndakanetsana zvechokwadi sabhuku makanetsana pamugano mbomirai pane mashoko amambotaura muchiti muchibva uku makaona vadarika kutema vakazomuka vakuenda kunogadzirisa mugano vakunotema makwenzi mambotsanangura muchidaro handiti asi padhuze nepamunda penyu takatoganhurana saka zvaita here kuti mimi muri kunetsana pamugano ndikumakuitwa futi mupurisa navashe kunzi ndiye munosamona mugara ari muvhileji menyu imwe manetsana kumugano neava ndikumakutumwa navashe kuti endai ndidaidzirai munhu uyo ashanda nezuva rechisi pakashandiwa zvakanaka here ipapo handina kutumwa akazivisa ava kuti muri kudiwa navashe ndiani
indi ndakavazivisa kuti kwanzi tisvike tose chimirai ndopandiri kukubvunzai kuti imisa sabhuku muchiziva kuti nozuro makamboti konanei ava vakazomhanya chiri china vakuenda kunogadzirisa pamainetsana pamugano imimi ndikuma kutumwa futi navashe ndingu muri kunetsana ndinguma kutumwa navashe kuti ndiya munosevha ava kuti vauye zvaita here hazvina kutanga zvakadaro kutosvika kwavashe takasvika kutanga kuri kusvikira nyaya yechisi takasvikira chisi kwavashe makasvikira zuva rechisika takasvikira zvechisi mirai sabhuku chakasakisa kuti zuva rechisi ava vazoenda kunoshanda ndechekuti makanga manetsana ka pamugano kwete nyaya yakati vanhinoti imwi makati iyi nzvimbo isingashandiwe munhu ari woga teifangwa kuti tishande tese asi chishamiso chamakazonowana makawana ava vashanda vari voga saka ndopata imwe hamuna kuti achisoro here ipapo handina kupopota ndangodza mupurisa kuti handikumbira muzozivisa shava vauye saka ipapo manje chinzwai moyo makazoti ipapo makati pamugano manje mukati mugano chii hatina kumboparana mugano takatinga pachiregwa pakadaro hapana basa saka zvapakatemwa pasine mugano here ipapo hapana mutauro miti iripo yakapinda kwangu hapana kana mitauro ipapo mitauro ndeyechina hapachisina hapana mitauro ndeyechina saka imwimwi muri kuti vantu imwe makanebhadhara here kwaheadman unguwasha ndakanobhadhara makabhadhara chii kwemwe makabhadhara chii musina kuvhuma nyaya yenyu ndakanzibhadhara huku mbiri baba vachifana vasvika pano vati uyo anofanira kudyiwa istubborn saka inini samambo mauya pano pandiri handigoni kuti ndikubate nyaya yenu ndodzoka ndokusiyai ndisina chandagamuchira kubva kwamuri zveshuwa ndakaita 4 days ndichivaudza kuti huku handina ndikazonotora imwe huku kwamachidha uko mukatsvanzwa ndakuita zvekutsvaka ndikauya ndikapa vahedhimeni vangu huku dziya ndikati huku idzi dzakwana kavakati hungu dzakwana ndopa vakandiudza vachiti iko Gasura aya mahomukwiri enu ekumba kwenu ina handinganyanye kuapinda stereka asi kandanzi ndije ndotofanira kudi kudya pawakashanda pastand nometa kuti stand yako yakakura sei asi kana pachingonzi pastand asi mune pamakamboshanda nechina handina pandakashanda nechina asi kuti china ndochandakabva kuhongoro saka zvatava kuita apa ndizvizvi munopiwa tsamba naheadman kuti chamakabhadharira chii mozosvika musi wa22 tozo pane zvimwe zvakambotaura kuti zvenyaya yechechi vari kuti avo sesabhuku usina kundisuma kuti wane mumvuri wechechi hatizivi kuti mumvuri wechechi wakazoita ava vakanoitira muvhileji ravo here avo kana kuti vanga vabuda muvhileji ndiwe muvhileji menyu kwete akavabvunza muvhuri ndisabhuku vasivindi taenda kwavashe imwe hamune zvenyu nezvemvuri nazvo ndikatodaira kana devasivindi saka mongoita saizvozvo imwe moya netsamba inebva kwaheadman kuti makabhadhara sei huku idzodzo makanga mashanda nechina here saka tozosangana musi wa22 kuti dzanga dziri dzei huku dzamakabhadhara vagadziriswe mambo pakuti ivo vari kutsanangura kuti vakazoenda panzvimbo inovapa bhaundari reava neava vaine mukadzi wavo sabhuku wenyu here kana kuti mukadzi saka komiti yarara ndopandura kuzama kutsokodzera ipapo kuti ndikubatsire sorry nda kubatsira kuti imimi admin yenyu sasabhuku zisara mambo handezi munofanira kuva nekomiti yenyu zviri pamutemo inoti kana paita maconflicts akafana neawawo munofanira kunge muine chapupu kuburidza nevanhu ivavo because mukadzi wenyu kuti amire muno mudare ati chapupu panyaya dzakafana dzidzizi hazviiti because tingeta kuti ipate yekusaidi kwenyu komiti yenyu ndo izvozvi tikadai tichitaura zvokuti mungadai muchitsanangura kudare kuti ndakanga ndine komiti yangu vana nhingi nanhingi tikaona uyo achiita basa nechisi tikazodai dai tiine komiti yangu kwete kuti ndakazinda panzvimbo apa ndine mukadzi wangu izvozvo hazvitaridzi kuti muri sabhuku vanenge vakarongeka uyu munhu wamuri kutaura naye uyo munotore vanhu vari kutokwesherana handimaona vari kutokwesherana zvisingaiti saka kuti mugone munhu wetaipi iyoyo anoda muine komiti ndochapupu chikuru pavhileji tatopedza wandiri kutongokubatsirai wemimi kuti muzive nekuti makarasika kudare
nge muchizouya ne munozotsanangura